region, crying out, "Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely oppressed by a demon." But he did not answer a word. And his disciples came and begged him, saying, "Send her away, for she is crying after us." He answered, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." But she came and knelt before him, saying, "Lord, help me." And he answered, "It is not right to take children's bread and throw it to the dogs." She said, "Yes, Lord. Yet even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." And Jesus answered her, "O woman, great is your faith. Be it done for you as you desire." And her daughter was healed instantly. Paita amai vadiscover dambudziko rine mwana wavo ndokubva vaenda kundokonsultana kunotsvaka Jesu. Chavagona kunzwisisa ndechekuti dambudziko rine mwana wavo havagoni kurigadzirisa. Nyangwe vachimuda, nyangwe vaine shungu naye, asi kuti situation yake, she was possessed by a demon. Kuda kuti why told us somebody with power to cast out the demon. Kazhinji ndinowanzotaura kuti challenges are in different levels. Kune challenges anouya in the natural realm, anofixwawo the natural way. Kogoita challenges anouya spiritually, anotoda a spiritual power to deal with the matter. So kugona kuziva kuti iri dambudziko rakonzerwa nei ringabve sei, it's halfway to solution. Kuziva dambudziko I halfway to solution. Nokuti vazhinji vedu nyangwe vaitine matambudziko, but vanogona kusaziva kuti dambudziko rabva papi, zvinokonzerwa nei. Nevamwe vekuti dambudziko anaro, but maari hamuna kuziva kuti nditone problem. Anenge achingoti ndo upenyu ende ndo mararamiro acho. Ukaziva the original blueprint life, ukaziva the original mind of God pamusoro peupenyu, zvinoita kuti ukaona zviri in line neshoko raMwari, unzwe kuti izvi hazvisiri izvo, izvi zvinoda kugadziriswa. Wakaipa akatipa mweya wokujaira kana kugamuchira some of the challenges to an extent yekuti yatova part of our lifestyle. Tatakudzidzisana kushinga than to overcome, kana kuti kutsungirira than to overcome. There are times you need to endure mamwe challenges, kutsungirira kusvika zvapera. Kogoita mamwe ekuti nyangwe uri mukutsungirira unogona kusvika mukufa uchingonzwa uri kutsungirira. Yet paidiwa a way out, a plan to come out of such a challenge. Wilderness, kwenga, yaiva passing phase. Nyangwe kune vanhu vakafiramo, but the truth of the matter, it was a passing phase. Yaiva nzvimbo yekupfuura nayo. Zvorati mumind yevanhu maifanirwa kuzikanwa chinhu ichocho, kuti hongu zvinhu zvakaoma, things are so tough and hard in this place, but we are going somewhere. So upenyu hunodaro kuti mumwe anogona kunge asingazive kuti dambudziko raanaro rakauya sei kana rakakonzerwa nei, uye solution kuti ugone kuziva the right or the permanent solution ndokunge uchiziva the root of the problem. Medically anachiremba vakaprovide atinoti mapain killer, kuti kana uchirwara uchirwadziwa you can take my pain killers. But the pain killer says zita racho zvinongoreva kuti you are dealing with pain and not the disease or the real problem. Pain haisi problem. Pain is sign yekuti une problem. Pain is good. Why? Because ukayava ne pain unotanga kuziva kuti ndiri kurwara, nokuti pane kurwara kwokuti ukashayava pain unofa wana itoshota anga akasimba itofamba wana chitodi. Like what they say concerning BP. BP is a silent killer to an extent yekuti munhu akasapota achichekwa BP
anotofa chifamba akasibana itoshama kuti ndongaroiwa nezvinhu nekuda kwekuti it's a silent killer. Unogona kushaya panorwadza uine BP, hauna paunonzwa pachikurwadza kana uine BP, to next extent yekuti unotosvika pakudonha wotofa. Vechivanhu vobva vati zvinhu zvokusha kwawo. Gamba chirwere chakanyima, a sign or pain for people to discover or to know kuti pane challenge. So my challenges atinawo ane pain ainotipa. So munhu akagona kuziva kuti pain yakuda kuti ndichiresearcha kuti ndine problem yei, nokuti akadhila nepain asina kuresearcha problem anogona kunwa pain killer. So pain killer mukurarama irimo. Vamwe pain killer ravakapiwa nderekungonzi shingwa zvinoita mushi. So tine vanhu vekuti vanogona kusvika muguva vakangoshinga, life isina kuchinja. Why? Havana kunzwa solution, vakapiwa pain killer, chinhu chinogona kumuvaraidza aine dambudziko kusvika murufu, achigona kumanage the problem asingaite come out of the problem. So amai vaona challenge ine mwana wavo ndokubva vatsvaka Jesu. Nyaya ndeyekuti pavasvika kuna Jesu, vasvika Jesu aine vadzidzi vake. Vachema nokudanidzira kwaari, vadzidzi ndokubva vatanga kuda kuadresa nyaya isiri kusvitswa kwavari. Vari kuti kudii kuna Jesu, Ishe mudzingei, she is crying after us. Mukadzi uyu haasi kuchema to the disciples, she is crying unto Jesus. But ivo vari kuti mudzingei, she is crying after us. Ndinofara kuti Jesu haana kutora public opinion kana kuti pfungwa yemadisciples yekudzinga mukadzi uyu. Ndaitarisira kuti vanhu vari kutevera Jesu vangava vanhu vanofanira kunge vamachiwa zvekuti vanogona kuva vanhu vanogona kubatsira munhu kana auya neproblem, to an extent yekuti ndo vaifanirwa kutongomirawo vachiti hamusi kunzwa here kuti mukadzi uyu ari kuchema nedambudziko. But to me these are the people vatori more dangerous, to an extent yekuti vanoda kuti munhu adzingwe iye aine problem, but auya kuna Jesu anova nesolution. So most of the times dambudziko rako harisi dambudziko kune vamwe vanhu, saka ukatarisira kuti they will stand with you, they will help you to make things work, you'll be surprised. Kuti vamwe pamazuva ekuti unonge uchichema, they are planning a part on something good. Why? Nekuti kwavo zviri kuita. Vadzidzi ndaitarisira kuti vati kuna Jesu, Ishe batsirai amai ava. But iyo ndo vari kuti mudzingei, send her away, she is crying after us. Mukadzi ndokubva aramba achidanidzira, ari kuziva depth yedambudziko rake, haagoni kudiscourageka nevanhu vane zvinhu zviri right. Life ufunge takatongosiyana kudai so. Umwe uchitomuti ngatikasike kuenda kumba, Mwari utoona kuti chekuendera hapana. Moite kuti ngatiite zvakati kwaari, chekuzviitira izvo zvapana. So pese paunobhesa kuti opinion yevamwe inoti kudii, sometimes unodrega life yako behind, unotadzisa kuita zvinhu zviri productive mulife nekuda kwokuti you follow what others are saying. Dambudziko namai ava harisi dambudziko recommunity, riri personal. Zvekuti hapana wandingatarisira kuti angamire navo kuti Jesu batsirai amai ava. Vadzidzi vari kutoti aiwa, she is crying after us, send her away. Vadzingei. So Jesu haana kudzinga mukadzi uyu. So nyaya ndanditanga ndatsanangura ndeyekuti ziva kuti iwewe ndiwe uri kutsvaka Mwari, ndione situation iri kurema. So zvichataura vanhu maybe kuchechi, zvichataura vanhu maybe mucommunity, izvozvo nokuti havasiwo nedambudziko serako, havabehave sewe, havaacte sewe, nokuti iwe ndiwe neproblem iyoyo. Ndakagara ndichiudzwa navabereki vangu mazuva atoenda kuchikoro tichiita musikanzwa tichitamba, kuti vamwe vako vaunotamba nava newe makatosiyana, vabereki vavo nesu takatosiyana. Vakakundikana tarisa kumba kwavo, anogona kutsvagirwa zvokuita mukukundikana imomo. But iwe ukatokundikana zvatovharana hapana.
But someone amdiki nekuda kwechinu chinonzi peer pressure. Longo chinovote vari kundidzvanyirira kuti munyatsoreleka nemafesi angu munyatsotamba zvakanaka. At the end otozoona kuti vairevesa over it's dangerous to realize chinhu chiri right when it's too late. Vashona vanoti kuyeuka bako wanaiwa. Pane nguva yekuti pauri suppose kudhila nesituation uchine energy, uchine time, unoignore. Then waita run out of time, energy pasina, you want to do the right thing. Life inoraramika ka one on earth. Zvikatoramba zvakaita izvi ukazviignore, unotongofawo zvakadaro. Zvakutoda mweya wenharo wekuti kana life panyika ichiraramwa once ende kararamiro kandikuita ndo opportunity yandapiwa yekurarama, I need to fight. Let me tell you this statement. Life haikupe zvaunodeserve, inokupe zvaunofaitira. Jesu kuti atoenda pacross pakatovhotwa kuti munoda ndi Jesu kana kuti Barabhasi. Zvoreva kuti pakatoitwa makwikwi, yet iye ndiye asiya denga kuti ave kuzofira vanhu pamuchinjikwa, but muchinjikwa haana kuwana nyore. There was a battle to the cross. Pakatosvika pakanzi Jesu mira apa, Barabhasi mira apa, vanhu vakabvunzwa kuti munodani. Thank God kuti Jesu wanga waita prayer already in Gethsemane achigamuchira issue yokuenda pacross, which means Jesu haana kukunda Barabhasi pakuvhota nemadecisions evanhu, but inauye kuti before that anga aenda muGethsemane kunoita prayer concerning that. So prayer is the way to fight my battles in life. Yovhata apa tomo hana mate zvezvi chivaitira akakuti havana mate ndiyakakunyepera nokuti vane manamatiro uye nezvavanonamata, ende vazhinji vanonamata the other side vanoita zviri private. Tawezonita havana mate but zvezvi tovaitira havana mate mwari waunonamata, havana mate kana matiro kaunoita, vana maitiro avanoita nevanozviita in private. Life haina kuchipa kudaro. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Kana chinhu chese chaunoona ukati hachi ndichangu, nokuti tine mastatement ekuti kana chavanzi ndechako hakuna anokutorera, kune vanotora. Kune ma-exchange anoitwa in the spirit, nekuti unosara wakurarama upenyu husiri hwako chaiwo zvakabiwa munyika yemweya. Kune exchange inoitwa in the spirit, zvekutoti you need to be spiritual kuti ugone kuenda munyika yemweya unofaita mabattles nemabvi to get back what belongs to you. Kana panyika yenyama paine mbavha, munyika yemweya dziriko, Daniel achimirira ansa yake, muchinda wePersia, dhimoni rePersia rakanobata, rakanohijeka ansa iri kuuya kuna Daniel. Munyika yemweya mune matsotsi, vanhu vanobvutirwa zvinhu munyika yemweya, anosara akurarama life inopisa tsitsi, but uchiti ukatarisa effort yake nekushingaira kwake haadeserve upenyu hwakadaro. Kufunda kwaakaita maconnections ainawo anongoramba ari lombe. Iye ototadza kusecha kuti chii, ende zvinoita wakaipa. I'll explain it other side. Anotora advantage yeignorance, anogona kuisa problem pauri munyika ine problem kudhara, zvokuti unopedzera wakuti aiwa mamiriro acho enyika yacho gamba mamiriro azvo pauri nyangwe nyika yakadaro. Why? Because in hard times there are people who can still make it. Vanotaura vanoti tough times do not last but tough people do. Nguva dzekumanikidzwa dzinoramba dziriko hadzipere, but kune vanhu vakadevelopa a tough mindset kuti no matter the situation I'll stand and I'll make it. Life inoda nharo, life yemukristu ilife yebattle. Saka Paul achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Statement iyo inoreva kuti tiri varwi, tinofanirwa kungoziva zvekurwa nazvo. Kana achiti hatirwe nenyama neropa asi nemweya yemuchadenga, iwe as a human being you cannot fight the spiritual level.
what you need to do is to get also into the spirit so you can be able to fight. Atirwe nenyama neropa asinemweri muchadenga. Kureva kuti iwewe manje wofanirwa kuoperate from the spiritual angle to fight izvozvo zvinokurwisa. Anzoke kuna mai avo. So mai avaenda kuna Jesu. Isheni ndweongoni mwanasikana wangu unonetswa nemweya yetsvina. Vadzidzi vataura zvavanotaura kuti Ishe mudzingei. Iye ndokubva aramba aripo. Nyangwe pauya ansa yekuti ngaabve pano, but anoziva kuti pano ndaida Jesu kwete vanhu vari kumuteera. People can follow Jesus in church, but wotanga kutaura zvavasina kuudzwa naJesu kuti taurai. A man can be a preacher. Ari meant kutaura the mind of God to people. Achifanirwa kutaura rekumusoro, but ane paanosvika paanotaura remumusoro. So it takes the maturity of the listeners kugona kuziva kuti iri harisi rekumusoro. Izvi ndo zvaanofunga. Ofunga epreacher munhu ane pfungwa, munhu anofunga, munhu anoita research on the ground. Zvekuti denga rikamunyima message anogona kutsvaga ega. Saka danger iri kumunhu ari kuteerera manje ukasaziva kuti ndere mumusoro unogona kufunga ndere kumusoro. I'll give you an example. Vanhu vairamba madzimai. Svika Jesu paakauya vanhu ndokubva vabvunza kuti Moses aichitendera kuramba vakadzi, ko imimi munoti wokudii nayo? Zvikati naJesu, Moses angaona kuoma kwemwoyo yenyu saka akakutenderai. Asi hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. So pavhokabhurari yedenga, divorce yanga isiri allowed. But paresearch ya Moses as a leader to his own people. Saka Jesu ati Moses maonero ake, maonero i-observation, chizaruko i-revelation. So Moses waka research anoti vanhu havane hasha. Tikasavatendera kurambana nevakadzi vanouraya vanhu. Saka zviri nani kuti vadivorce havo pane kuti vauraye munhu. So Moses wakaita research, observation kwete revelation. So Jesu paanouya anobvunzwa the same question, toramba here vakadzi Mozisi aititendera? Jesu otaiwa. Sei Mozisi akatitendera? Yaiva dispensation yekuti kune zvaizikanwa kunzi kana Kristu asiri mauri, nyangwe zvikanzi ita izvi haugone. So amai vauya kuna Jesu, dambudziko riripo nderemwanasikana wavo ari kunetswa nedhimoni. Vadzidzi vati Ishe mudzingei, Jesu haana kudzinga amai avo. Bhaibheri robva rati amai vakaramba vachidanidzira Jesu ndokubva aramba anyarara. He answered her not a word. That's a statement iri dangerous yandoda nditsanangure zvinyoronyoro zvinzwike. Mwari wedu ndiMwari unopindura. Pano pane dambudziko kune ruzhinji, akasapindura zvaunonzwa. He answered her not a word. Kureva kuti haana kupindura nemashoko, akaramba akanyarara. But munoziva here kuti at other times, at other levels, kunyarara kutaura. Let me talk to the mature a little bit. Ukavimba musikana akaramba akanyarara imhinduro. Uchatonzwa kuti ari kunzwa but hasi kudaira, hasi tombo ndakataura chinhu. Wega unotenda kuti haasi kuita. Iye hambo kuti hazisi kuita siyana neni, anonyarara. Unozoro ndadhonza 30 minutes munhu hasi kudaira. Unopedzera kuti chine mhepo rikandichisiye. Which means to you now nekuda kwematurity, kunyarara kwake kurungoti bva pano siyana neni, don't waste your time, handisi kuda. Kunyarara ikoko kunoreva kusada. So Jesu pane mukadzi uyu anyarara. But kunyarara uku hakureva kusada, nechikonzero chokuti ane zvaatoudzwa kuti dzingai amai ava, akasadaro. Zvoreva kuti pane kunyararirwa but kwakablendwa, kwakakotwa nelove. Ndokandowandinzwa tsokoro remusha. Chinonditaridza kuti kunyarara kwaJesu kuna mai ava hakureve kusafarira kana kusada kugamuchira nyaya yavo. It's another level yatichachipaina pamberi. Zvazvinongoreva ndezvekuti kana vadzidzi vati kuna Jesu mudzingei mukadzi uyu, Jesu ndokubva aregera kumudzinga.
zvakureva kuti Jesu ane interest nemukadzi uyu, ari kuda uvepo hwake kuti arambe aripo. Haasati apindura nyaya iri kutaurwa, but hazvino kuti kunyarara kwake kusada kugadzirisa nhau yamaya. Sei pane kakunyarara? The point 2 yandinoda kutsanangura. Kana munhu aine plan B achiita zvinhu zvikaramba, anoenda kuplan B. So our God is a jealous God. The only way Mwari angaprove kuti wakauya kwandiri uchirevesa ndeyekumboti akaita sekunge anyarara usina kuma kwauchaenda, anoziva kuti wakauya kwandiri ende hakuna kwauchaenda. Why? Nokuti munhu akakuignore achitaura naye kana uchifimba musikana akanyarara, unomudza kuti makawanda, tinotsvaga umwe, unoita plan B. But kana ari Mwari, whether zvaita hazvina, chichaita kuti ndirambe ndichinamata Mwari, hakuna umwe anganamatwa kunze kwake. That's the best way to prove kuti handina umwe Mwari, handina imwe plan yandichaita, handina mamadhira andichaita. Baba ndichakunamata, whether zvaita hazvina, chichaita kuti ndisasuruke pano kuenda kunotsvaga kune dzimwe nzvimbo. Inyaya yekuti kana ndauya kwamuri ndiri kutorevesa kuti handina umwe Mwari. So kunyarirwa ikoko kwakaprova trust even asati apiwa minduro. Ende mukadzi uyu kuramba aripo ari kungozivisa Jesu kuti handina umwe achandibatsira situation yangu, ndiri pano kusvika mandidaira. He answered not a word, but mukadzi ndokubva aramba aripo. Jesu ndokuzotaura achiti, ndakatumwa bedzi, I'm only sent to the lost sheep of Israel. Statement ndiyo ndoda nditsanangure futi ine nyaya. Ndakatumwa bedzi kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Zvoreva kuti kuva part of Israel, unogona kunge uri part of Israel but uri lost. Ende kuva lost hakukuite munhu asiri muIsrael. Uri muIsrael ari lost. So zvinoita kuva muKristu asinganyanyozivi kana kuti asingazive, ari lost mune imwe information neimwe knowledge, but hazvikuite muedheni. Pakaita munhu asingazive, iwe une kumwe kuziva kwauinako mukunamata, munhu iye hauna right yekumuti gava, bere kana kuti mbudzi kana kumushora. Why? Kusaziva hakuite munhu, hakubvisa identity yemunhu. Anoramba ari wekwaIsraeri akarasika. Identity hairaswe nelack of knowledge. Munhu even riri benzi, munhu even ane character isina kunaka, ane human rights anopareta paari, ane benzi kudaro. Hazvimuite mhuka, hazvimuite munhu ari lesa kune vamwe vanhu, nokuti ane dambudziko renjere. Njere dzakarasika, ukatotsika munhu parodhafu, haugone kuenda kumapurisa kuti hapane benzi randatsika, watsika munhu. Nyaya yako inotoongororwa semunhu akatotsika munhu. Havaende palevel yekuti benzi. Ndakaona vanhu vakaita nyaya dzavo kumabhawa, munhu anobva asvika kumapurisa kana kumakotsi achiti pane huri iri kundinetsa. Hazvitenderwe kuti udaro mukadzi. Zvekuti nyaya yako inototonga kuti mukadzi wakatadzira kwete hure kana chifero. Why? Kureva kuti character yake nekakurarama kake akamunyime human rights. Saka Jesu paari kuti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, ari kuti learn to respect each other in the Christian community. Vamwe vanoziva zvamusingazive, vamwe vanoti namatei vachinamata at a certain level, vamwe vachinamata zvakadzikira. But nyaya iripo ndeyekuti what makes a family iropa raKristu Jesu ramakatenda. So kana tiri vemhuri imwe, kusaziva kungwara kana kusangwara, let us respect each other as part of Israel. Ini ndikaona mupostori, ndikaona munhu wekwangirikira, ndikaona munhu weZioni, hachindimuvha, hachina problem. As long as akatemba neropa raKristu achitenda muna Kristu, we are a family. There was a time before ndaenda kuIsrael, I had an invitation kunoparidza kuCentenary, John Masowe echishanu. I had no problem with it. But hapana atupfeke boots, no problem. Which is not an issue to me. Ndogona kuparidza ndisina. Chimwe chese nemitemo yaitaurwa, ndakaona kuti ini ndauta kuna
kunamata itsika yawo sevanhu vari paorganization yezvavakatenderana. Ane bhuti neasina bhuti vese vakagamuchira Jesu vanoponeswa. Hapana ativhure no problem. Ndinenge ndisina kuribata bhaibheri parinenge rakandibata. Handiri mvhure, handina kuribata, but riri mandiri. Kuti ndinongoshumira kunaka kwaKristu, even izvo zvikavasetera mushe kuti ndiribate ndivhure, ndinongorivhura ndisina kubata nokuti mandiri ririmo, for the sake yakuti vanhu vaponeswe. Why? Because we are a family. Vanhu vakasiya nyika vakanoungana pasi pemuti nekuda kwokuti Jesu mwana waMwari akaroverwa vanotenda maari. So with me ndabuda building ndinoparidza pasi pemuti, we are a family. Saka Jesu ari kuti I am sent only to the lost sheep of Israel. Kureva kuti no matter kuti vamwe vari lost, denga richiri kurecognize as part of Israel. Chandikutisa ndechekuti kudii? Learn to respect each other despite denominations. Iyoyo ndo maturity ye kingdom. It's not church stuff. It's all about the kingdom of God. Learn to respect each other as believers. My denominations, they don't mean anything in the presence of God. A deeper meaning in the presence of the Lord is the blood of the Lamb. When akatengwa neropa raJesu akanopinda building yakanyorwa rimwe zita vanopinda mune imwe, denga rinoona makapinda muna Kristu than denomination. But yepano panyika kuti munenge muchikakavara kunetsana nekutukana kuti hauna mata usisiri azonaidza munopinda. A lack of maturity in the things of the kingdom. Learn to respect each other despite denominations. It proves or it shows how mature you are in the kingdom of God. Jesus are not the best or the only uniform that people can recognize is when people see love among you. And the devil is against that thing, John's love. Why? Because I got to separate they could not come at denominations. What's a minute? I'm sure my battery are good today, but we need to get some batteries there. So, amai vaenda kuna Jesu. Dambudziko ravari kuda kuti risorove. Jesu ari ready kurisorova. But very much stages avanofanirwa kukunda. Number one, opinion yema disciples. Isiriyo opinion ya Jesu. Opinion yema disciples yati ishe mudzingei, but Jesu haana kuwadzinga. Ufunge mwarano kuda ukajaja kudiwa kwako naMwari. Maringe kuti pastor anokuda sei kana mudikoni. You'll be wasting your time. Vanhu vanogona kusakufarira Mwari wacho achitokuda. And I'll give you a scripture. Mark 14. Tine mukadzi akazora Jesu perfume. Vadzidzi vaiva mumba havana kufara. Vakatoti what a waste matambisiro iyi. Dai yatengeswa yapiwa nherera. Jesu akataiwa. Zvaaita for preparation yemai body before burial. Aita chinhu chakanaka. So there are times yekuti unoita chakanaka in the sight of the Lord, but zvisina kufadza nekunakira vanhu vanoti vanonamata Mwari mumwe chete iye. Masystems evanhu anogona kukuresista ukatofunza kuti Mwari wacho haasi kuda. Nokuti even blind Bartimaeus paakadanidzira kuna Jesu, vanhu vaiteera Jesu vo vakanonyaradza bofu. Iye Jesu akazodzwa kusvinudza mapofu, but anoteerwa nevanhu vanonyararidza mapofu. So following him haisi sign of maturity. Kuchechi kwakafanana nekuchipatara. Tese tine marwari vakasiyana-siyana. Chinhu chinonzi kingdom yaMwari chikaparidzwa muvanhu ndochinodenda kuguma after the gospel of the kingdom raparidzwa. Gospel rekingdom nderei? Relationship. Gospel rekingdom nderei? Love among brethren despite denominations. So somebody came to me and said, "Hapa tumechecha, this is serious." Saka makanyorwa scripture yaiti Jesu achiparidza the good Samaritan. Remember, Samaritans were treated as dogs. They were not part of Israel. But Jesu ndokubva ataura nyaya pamusoro pemuSamaria akanaka. And ukazvitarisa example yamuSamaria akanaka,
akabatsira munhu panzira. Vakatadza kubatsira munhu panzira, vanhu vaenda kuchechi, kwete kuchechi bedzi, vaiva nematitles. Mulevhi akaona munhu akapondwa, akanyenyeredza akaenda kuservice. Muprista akaona munhu akapondwa, akanyenyeredza akaenda kuservice. The good Samaritan munhu akatenda munhu. Kuti panoti good pakaigwa mucharacter than kuti we are Samaritan or Jew. Zvaakaita ndo zvakaita kuti adzi good Samaritan. Kuti dai akaignore ainzi good, aingonzi a Samaritan passed by. So in the sight of the Lord, love matters most. Why? Because God is love. So the devil akazodivaita. Inini nevana vangu vatatu vane mazita akasiyana. Chinoita kuti vawirirane, vanoshiya same surname, ropa riri mavari rakafanana. So ndo zvataifanirwa kuita kuti mumwe akanzi Salvation, mumwe akanzi Anglican, mumwe akanzi Roma, vaifanirwa kuwirirana nekuti ropa rakavatenga neraJesu. So nyaya yekuignore the issue of blood, waenda kuna denominations, level inotaridza kuti they are not yet mature in the things of the kingdom. They are just church people. Kupinda church nekunamata zvinhu tu zvakatosiyana. Unogona kutoenda kuchechi ukasanamata urimo, ukaendera dzimwe nyaya dzawaiendera. Isu pataienda tiri vapfana, taiendera vasikana. Ende pamwe pacho taimanikidzwa nemaparents kuti ukasaenda kuchechi hauridyi, saka waitoripindira nyaya yesadza iro. My reasons anopusha vanhu kuenda kuchechi, they are different. But the real reason inofanirwa kupusha munhu kuti anamate Mwari is understanding the work that was done at Calvary. People of God, hear me very well. Amai vakaenda kuna Jesu, vakaramba varipo, despite kuti vadzidzi vati Ishe mudzingei. Jesu ndokubva ati ndakatumwa only to the lost sheep of Israel. Amai havana kubva futi. She is not part of Israel, she is a Canaanite woman. But pataurwa nyaya yekunzi Israel, vaifanirwa kuti aiwa ndandatsaya but type yedu haisiri iri kudiwa. But I want to surprise you and give you this revelation. Sei zvaamai ava zvakaita ipapo musi iyoyo, iye Jesu amboti, I'm only sent to the lost sheep of Israel, which means the lost sheep of Israel havasi maIsraelite chete, other tribes vakafana vakauya vakatengwa neropa raKristu vakatenda, they become part of Israel. Tiri vana vaAbrahama nokutenda, isitiri mazezuru tiri ana gurundoro, but we become Israel by faith. Yeah. So mukadzi akaramba aripo nokuti kingdom identity unoiwana nekutengwa neropa raKristu, unoluza zvako owana zvake. Yeah. Eminete tise manyuka tise. So, issue ya kingdom, their relationship, ukama omuno na Mwari. Dambudziko ratinaro kazhinji, chino chinoti denomination, chiri right, at a certain level. Kupinda church kwakanaka, kupindwa ne church kwakaipa. Church ikakupinda na Mwari wacho anoshare space. Kupinda church kuri right, church ikapinda iwewe uri pa tight. Saka chono dzimwe nguva munhu anenge achida kunzwa shoko but anenge ane mubvunzo kuti vanopinda kupi. Why? Because kwaanopinda ndokunoconcluda zvaanofanirwa kunzwa. Chechi ikakupinda unoita challenge nemunhu anozviti ndiri munhu waMwari asingapinde kwenyu, unozonse kunge haasi kurevesa, ende unoita pfungwa kuti ndokunge haasi Mwari chaiye. Kereke ikakupinda uri patight, ukapinda kereke wagona. Nokuti ukapinda kereke wamo, Kristu ngaachipinda iwewe. But kereke ikapinda iwewe, Kristu hana chance. Pese pane ushumiri, mvunzo ndokungwa vanopinda kupi. Kwete kuti unhu valina kushandura rinochinja upenyu, unongoone mvunzo wekuti denomination yacho. And because of the systems of men,
traditions. Tine machechi atakatomaka kudhara kuti havana matenda va serious. Asi Mwari akadaro kwatakarerwa kwatakakura taitoudzwa isu kuti Roma isi serious. Kwete kuti Mwari ndo zvaakataura taiudzwa nevabereki vedu. Zioni hapana kwavanoenda. Dzese because munhu anenge ari kusai kwaanopinda ndokuri right ende ndoko anofunga kuti Mwari anotopinda weko. Wesi ukapinda kudzimwe hama dzedu dze7th day vanotokudza kuti right nekudenga kwacho manje kana kusina kupinda hiri yeSaturday zvavharana. Hazvina kunyorwayo ndo mafungiro ndo matsananguriro. But let me download a little bit. Now we could not matangari mukadzi weSamaria anoti asangana Jesu patsime. Imi munoti tinopindira Jerusalema. Jesu ndokubvati Mwari uyu akunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Which means hapana the physical place yaunoti ndo panonamatwa Mwari. But iwewe as a person you become a place because you worship in spirit and in truth. So in spirit and in truth is not a place. Jesu achiuya ane ma-errors nema-corrections aaita aibva pakutaura kuri traditional. Another example. Iye pachake iye anopa vanhu zororo. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Kwandiri the person. Rest haiwanikwa mu any day. Rest inowanikwa mune the person anonzi Jesu. Uyai kwandiri haana kuti but kana mukazongozorora Saturday hamunozorora. He knows kuti madhimoni harespect a calendar. Yoni wakazorora Saturday mwechina izorore ichikurova Saturday iyo. Inda mwechina sikade kubata Sabata. My spiritual laws as Sabbath anoda revelation concerning Jesus. But kune madays aitarisirwa nevanhu akapinda muna Kristu Jesu ndokubva ava zuva racho. Zvakuti zvaunoda iwewe hazviwanikwe kumwe zvinowanikwa muna Kristu. But tinenge takapiwa matraditions nekumwe kuita kuti aiwa ukaita zvakati ukaita zvakati ukaita zvakati zvese izvo zvaimboitwa. I'll give another example. Bible rinotsanangura panofamba vana veIsraeri from Egypt vachienda kuCanaan. Malaws anopiwa along the path. Zvechokwadi popo ine isingabatwi isingadyiwe. Chikonzero chimwe chaiva muphysical realm ndechekuti it was not good for them sevanhu vairarama upenyu hwekufamba every day. Health wise it was not good. You know, I've been to Israel about 3 weeks ago. Dressing dzavo dzeikoko mostly dzine chekuita neweather conditions. Kwete kunamata maconditions eweather ndo anoinfluence dressing. But even during the times of Jesus mapfekero avaita vaipfeka maringe nzvimbo yavanogara kunopisa. Mazuva ano andiri kuIsrael ndaitotora navanhu kuno vachiti kuno kuri kunaya kuri kudii toti kuno kune 42 degrees kupisa. 42 degrees kwaipisa. Why? Ikoko kunopisa zvekuti zvinoinfluence dressing. Vazhinji basa ravo vaiva vafudzi vemakwai zvipfuyo wanga vari muagriculture. Saka kugara netsvimbo yanga isiri yekunamata yekufudza. Alright. Tinogona kuti tanakirwa nazvo kuti ndo zvemubhaibheri. Hazvisi zvemubhaibheri ndo zvekuIsraeri zvakanyorwa bhaibheri. Anombozvinzwa. Dressing yatinoti ndo yemubhaibheri haisi yemubhaibheri. Idressing yekuIsraeri kwakanyorwa nzvimbo nezvaitika zviri mubhaibheri. Bhaibheri roda kupota uchiripatsanura kuti iyi idea yevanhu iyi ndo zvaitika munzvimbo iyi ndo zvaitika pakati. Why? Because pane pauchabata tradition yevanhu uchiti ndo chiKristu. Ndiri kuzviwanza sei but ngadzokere kuna amai ava. So amai ava vanzi ngavabvipane nevadzidzi. Jesu akati ndakatumwa only to the lost sheep of Israel. Amai havana kuti kana pataurwa kunzi Israel indiri yeCanaanite woman it's time to say goodbye. But vakaramba varipo. Ndobva vati Jesu ataura rimwe shoko zvakare pavakaramba varipo. Handingatore chingwa chevana ndichikandira kumbwa.
children's bread and toss it to the dogs. Amai ndo kubva vati yes Lord. Kuti yes Lord vafana kuti amen kana kuti thank you. Vari kuwirirana nestatement inoita sekunge inotuka. Ukagona kuwirirana neshoko rinenge rinokuwanzira so unopona. Imagine kana Mose hanzi taurira vanhu vauraya makwai vese robabado tabe Exodus. Vangeli iro ranga rakanaka kumuna nemakwai 3 or 4. Imagine munhu arumva achangotenga gwai 1. Onzwa Mose achiti uraya makwai mise pado. Iwo une 1 wakatosunga tambo unobva kunotenga. Unozonotsana nekudzorera mumashure. So amaya vauya kuna Jesu. Jesu ndokubva you only lost sheep of Israel. Yapera nyaya inawirirana nayo ndokubva ataura pamusoro pechingwa. Handinataura chingwa chevana ndichipa kumbwa ndokubva vati yes Lord. Kuti yes Lord pastatement inenge insult zvinotaridza kuti she is a mature woman. Vakuri kuwirirana neshoko rinenge rinokushora rinokuwanzira rinokutuka isaini yekuti waakuziva value yemeseji yacho. Zvinorwadza nezvinorema zvinogona kuva part and parcel yepackage yedestiny. Vazhinji vedu dai takatobudirira tikasimuka, but part yatakafanirwa kupinda nayo inobohwa, inorwadza. Munhu wese anoda success haafarire marwadzo. Yeti marwadzo anogona kuva part and parcel. Ndakadai takaita semadzimai. Madzimai anondimotivheta pachinhu 1. Ichokwadi pavanoti kuzvara kunorwadza. But havasiye. Vakuru kuzvara kunorwadza ukaenda kulebha kana kunoteerera vachichema unotonzwa kuti program haina kunaka iyi. But munhu anoita vana 6 achiti kunorwadza. Sei achibereka iko kuzvara kuchirwadza anoziva the benefit, the blessing yokuva nemhuri. So when you know the outcome, you can endure the pain. When you know the outcome, you can endure the pain. Sadambudziko rine vazhinji outcome haizive. Saka pakaita the pain anoti ndinozvirega. Yeti zvipaaregera achasangana nepain yakanyanya kudarika yaatadza kushanda nayo. Example, tiri kuchikoro ndaivenga ticha airova. Ndonhasi ndakuziva kuti tinoroverwei. Ndafunga kuti kuvekwa. Gamba yekurova yaiva yekuencourage kuti verenga. Why? Because ndikasakurova future inorova zvinodarika shamu. Izvo zvamwedu nyaya kusarohwa isaka kurova kune kushanda. Ukasarohwa uri 1 kuchikoro unorohwa nefuture unosa mukadzi wako nevana vako. Imagine vana vedofu. Mukadzi wedofu. Uri kuroverwa mujara iyeyo iramba kurohwa. So ukazvinzwisisa kuti pain ine gain hauite pressure. Unenge munhu ari kuenda kujimu. Kujimu kuzviomesera ufunge. Kusuweta uchisimudza masimbi. Vachinoita munhu asuweta asimudza masimbi achirwadziwa uziva kuti manje nenda kunzimonya. Kazitaika kanokada. Saka zitabe kuti monya akasi cheap. Kane pain wena. Ukaona wesa akasimba murespect akarwadziwa akazvirwadzisa. Iwo kurwadziwa haudi uda kusimba. Guess what? Andinotora chingwa chevana mchipakumbwa. To me that's an insult. Ukanzwa nekunzwa kuri ordinary. No rafe isingaite. Kuiswa parevo yembwa. Anditore chingwa chevana mchipakumbwa. Aifana kuti hamuzodaro gaishi. Kana tichine maproblems edu makuti isakumbwa ichirudzi. But akati yes Lord, truth Lord. But I am in agreement. The message you don't go never immature to agree with. Vakuru, message 1 ine manzwiro akasiyana nevanu. Ruth anofumirana nemessage yamwene vake. Naomi paanotidzokerai handigoni kukuberekerai murume anokurorai. Ruth anoti Mwari wenyu achava Mwari wangu ndikuenda nemi. Opa anoti thank you amuvanze hapana chinobuda. Ndokubva aenda. Akaenda ndoko akaenda ndambozwa zvakazofamba sei. But akateerera akava in agreement nemessage inenge inoti rwadzei. Akava ne blessing ne gain in the future. Ukoro
marwadzo mulife they are real ariko. Vese vaunati mai vari section yekuachiva zvinhu mulife pane process yediscipline nepain yavakaita pass through yausingade kunzwa nhasi. Wakaita ukivere vangani vanoda uchichenjwa wako kutakura zvinoremawo zvako hakuna anokutakurira. Why? Nokuti pane zvazvinogadzira mauri. Pain originally haina kubva kuna devil, and I'll give you a scripture, Genesis 3:15. Mwari paanoti kuna Eve, I will increase pain in childbearing. Zvinongoreva kuti pain was already there before the fall of man. Shoko rinoti ndichawedzera marwadzo rinoti wagara uchirwadziwa kuwedzera kutopa zviripo. Havana kuti I will put pain and I will increase. Ndichawedzera kuti wagara uchirwadziwa pakupona mwana. Kuti kune imwe pain iri designed by God so you can achieve something. Pain hiyo ichitenderwei so you can respect kana chitatu wachiwana. Ukaita mari yekupiwa ikabiwa unongoti blaza waripo kulandana haisi pressure. But ukanochera matrench ikabiwa unochedzera kuti hapana kuenda kumba pana kuenda kutese central. Mandikuwadza. That's why even pavari kupinda muKenani Mwari haana kuuraya vanhu vari muKenani. Waitofighter muGod given land. Canaan is God given, but there is a battle you need to engage in Canaan, which is God given. Canaan, why not you marry Tashika Canaan? I'm a giant affair and there's a dish that you are. We don't take a battle of promised lands. It's godly given. No wonder even up to now, but battles is a period. Shokoritori pokuti vana Abrahamu vachapiwa ende vakapiwa, but kune rumwe runounzwa kuti hazviite. We had the challenge maandiri kuIsrael because Israel nePalestine zvangobatana. So kana muri matourist munenge muchingodarika maborder because tourism they share havana problem now. But maresidents kana uri wokuIsrael uchida kuenda kuPalestine pane paperwork inotoitwa paborder but zvichaingodarika. Saka challenge yatakaita takacrossa tikaenda kuPalestine. Takapfeka ma-t-shirts akanzi Israel Pro. Saka nekuda kwekuti havawirirane takatoshedzwa kuiswa pasaiti nemapurisa. Muri kuedza kuita sei mauya kuzodii? Tiri ma-tourist but you are putting on Israel, you are in Palestine. But Jericho is in Palestine. Takagara kuJericho hotel iri kuPalestine. We didn't know. Takutenda paJericho hotel tutora mafoto tinoti takati Israel zvakuziva kuseru. Utosuspect opinda kuti tikatorwa mafoto mastatement akatonyorwa. So guys, when you get to the chema, they don't know anything. They are from Africa. The battle nanas is still there. God given land. Mlima battles are noitika. Life haikupe zauno deserve. Inokupa zauno fightira. Life pachayo is a battle. Whether unoda kuita fight kana mtaudi, anoda kurwane watu riko. Baraka buda mu Egypt wachienda ku Canaan. Vakatanga kurwiswa paRepetim. Repetim iri mugwenga. Havana kubuda Egypt kuti vatore gwenga. Vaifanirwa kupfuura nemugwenga. Vakatanga kufaitwa even mugwenga. Kune vanhu vanokuvengera kuti hauna chinhu. Iwe zvinhu ndichavengwa kana ndaanazvo. Wakatomakirwa kushaya izvezvi. Unada tokupedzisa. Tanga timedza. Kushayeko kunovengesa. So all stages in life, zine enemy. Life haikupe zvinhu one silver plate. Taone na mataona wamwari vapei. Jesu kuti aende paCalvary pacross pakaitwa ma-elections. Barabhasi apa, Jesu apa, munodani. Kuwa panovhoterwei kana Jesu akauya kuzofira vanhu. Afanirwa kuita kuti kana auya otoenda pacross. Pazvakasvika pakuti totombovhota ukahwina pama-elections ndotozoenda. Akasiya denga rake kuti afire vanhu, but vanhu vanokwipidza muchinjikwa. Thank God angaita prayer muGetsemani, which means prayer or a dimension yekufighter zvinhu in the spirit. Ukasatsena mabvawo kufugama nekuchema nekunamata kuna Mwari uchida kungobatwa musoro, I'm sorry. Vanotonamatira ndiri nhamba dzaprofeti kana challenge ndovafonera. Remember, he's a man of God, he's not the God of the man. But not in many papa pane nyaya dzaanogona kurana even 24 hours. Chimunetsawo semunhu. I always give people a fun example.
kuti as a man of God kana ukatofana kumatoro futufundisi namatirei ndiri murume ndinadzimai pamwe ndakatobatwa zvakaoma kuti ndisiye ndimboita prayer yako iwe ukandiurayira imba une shuwa here asi unoti mufundisi ngirozi munhu ana madhamu wake chingoziva chikamu ichocho kuti panoti man off pamena apa pane nyaya dzemunhu ane zvokumusha kwawo zvokumba kwawo zvinotomunetsa nezvake panoti man apa amuite an angel satora najesu mugetsemani pani paakaparidza 3 times aiti kudi mukai munamate kunati prayer isubject inotoparidzirwa vanhu nokuti vanhu vanosvika paunoti aiwa mudhara aripo jesu aripo haana kuti rarai baba chiripo akati munhu ngaanamate nyangwe ndiripo so kana jesu akaencourage chechi yake to be prayerful of church ya prophet you need to be prayerful concerning your life why nokuti zvaari kunamatira pakona ari kunamatira issue yake concerning the cross pamuchinjikwa and yekusaita prayer manje pakazouya vanhu vaida kubata jesu vakatiza ndo vanga vasingatsvakwe vadzidzi ndo vakatiza kwete jesu wacho ari kutsvakwa kuda kuti ukasava prayerful unomhanyiswa kuti mhanya nenyaya dzisiri dzako ingosingomhanyiswa nyaya kaisi yako jesu wacho in prayer abvuma kuenda pacross Peter asina kuita prayer ari kucheka munhu nzeve kuda kudefenda munhu abvuma kudhara jesu ari ready kuenda pacross Peter asi ready why because ashaiwa kuziva the mind of the father in prayer ukasava prayerful unofighta battle yausiri meant to fight dzokorodzai ipapo ari kupisa munhu nzeve uri kuchekereiko vana ada defenda jesu ari kuda defense here atonamatira kuenda pamuchinjikwa pacho but Peter hasi kuda maybe chaita kuti Peter aregere kunyanyoda kufarira prayer munhu anga ane bhemba rake aitemba maweapons amene zvaunotemba wazvo but kana usina zvimwe zvaunotemba you need to engage yourself in prayer life haina kuchipa zvekudaro kumwanza vamwe havanamati vanhu vazvezvichivaitira havanamate manamatiro ako ende havanamate uchiona ende havanamate zvaunoziva vamwe vanonamata zvimwe zvinamatwa zvavo nenzira dzavo dziri private hakuna munhu angori ordinary. That's why I always say I respect kwere ndoda kangori kachidimbuke respect sa jesu akapa respect to the Pharisees nanti kutenda kwenyu kukaseta soko mapharisees kuti ani chaakayemura mapharisees kutenda kwenyu kukaseta soko mapharisees amungapinde ushoma kuti ani chaakaona chandaka respect apa munhu ane mushonga kuzoti panyika apati fair unofira mahara life is spiritual manje mushonga hauna tambo eziona hauna dombo hauna ungofamba chiti unamata hauna mata ungoti zvichaita life haidi chivindi inoda kuronga mashingira ako ari dangerous wakangoshinga una chauinacho spiritually you are empty but muphysical wakashinga azvinoita mushe biro zvinoita mushe baba kana zvikatoita mushe side kwako usina chiri spiritual chinokubata nekukugaita azvibude powerful life haikupe zvaunodeserve inokupa zvaunofaitira itori battle. No wonder ndofunga munhu paanoberekwa ndosaka acheme ari kuya panapa pane nyaya dzinochemedza pane mabattles akawanda you need to be strong. Ado munhu yakafuma ananza ano yakapfumbata mwana ano yakakoka chibagera ifight baba bongu yapi aishinga kupfumbata zvipo ndio zvandoda kurova munhu akanivhiringidza life is battle time. Kuti hazvinoita hamiraona hamai manje pane zvinogadzirika zvinoita kana zvikaita hazviitire iwewe. I always tell people this mabasa kana kadzakuwanikwa haupindire kuti wakambotambura uchashaya panotoitwa interview amboti aswa matambura ako vanopinda avadaro nyika haina kuchipa kudaro unoita robva mabasa ako why because vanotobvunza kuti unorigona here oti aiwa batata ambowashaya kwenguva refu haina kuchipa kudaro ufunga. And their statement yokuti mabasa ari kunetsa ndakarega ndimbokukorekta mbichana haasi kunetsa enda ukive example
Ndakaverenga nezuro kunzi ZBC kupoketi kwaidiwa technician. Ibasa kai rikutsvaga munhu. Andi vanhu vatsvaga mabasa. Kune mabasa anotsvaga vanhu. Saka ndopa ndakadiscover kuti ukati mabasa ari kunetsa uri kuti nyepei. Iti mabasa etype yangu anonetsa. Amai. Nati chakudiwa improvement kusati kwa improve kunoko. Rights of a man. Vane zuro mupepa ndakanzwa kudiwa technician kupoketi you. Se usina ku apply. Ibasa rikutotsvaga munhu. But kune vanhu vari kutsvaga futi chi mabasa. Saka chokwadi ndechekuti mabasa etype yangu anonetsa. Chakuda improvement futi ndekuno. Yeah. Life haikupe zvaunodeserva, inokupa zvaunofaitira. Jesu ndiye aideserva kuenda pacross pasina makwikwi naBarabhasi. And let me show you the picture of Barabbas, a bit of a revelation. Barabbas zvinongoreva kuti son of father. Ba zvinoreva kuti son of. Abba zvinoreva kuti father. Abba zvinoreva kuti baba kana kuti father. Ba zvinoreva kuti son of. Jesus is the son of the father. Abva kudenga ndiye mwana wababa. Wari kukukidzana naye kuenda pacross Barabbas. Zita rake rinoreva futi kuti mwana wababa. Kurati panyika pari yavanhu vanotoita kunge iwewe vada kukukwidza iwewe pazvinhu zvinonzi zvako. Yongoti hatichaenda kuchechi hatichanamatirwa hazvichaita. Nekuchechi kwacho kune nyaya mukadzi auya kuna Jesu. The Canaanite woman Matthew 15. Atonzi nevadzidzi vaJesu Ishe mudzingei. Ndaitarisira welcome kuti Ishe mubatsirei amai vatambura vari kuchema Ishe vabatsirei. Madisciples ndondoti kuna Jesu mudzingei. Ukatarisira kuti vanhu vachandida kuchechi uri kuita mistake kuchechi hakusi kudenga. Oyo. Kune type yakatoinga dzimwe nyaya ikoku. Ukaona munhu achinzi abuda muchechi haana kubuda nokuti Mwari hasi right. Abuda nokuti vanhu hasi right. Muchechi ikoku hakuna kati hamchanamata Mwari wacho hasi right. Unozoti hamchanamata kunyeya. Hamchanamata vanhu vacho havana rudo. Iye Mwari achinzi rudo ari kungochema nevanhu. So vadzidzi vakati mudzingei. Iye ndokuramba aripo. Taakuda vanhu vanoziva kuti kutaura kwavanhu haisi nyaya. Ndaakuda kunzwa kutaura kwaMwari pamusoro peupenyu hwangu. Yekunamata vakuru musati makunda Satani, kundai vanhu. Kundai maideas nemaopinion evanhu. All right. Kune type isingakuda iwe une dambudziko. Ichokwadi kuti pane chaida kudzingwa nekuti Jesu akazodzinga dhimoni racho. Saka vadzidzi vanga vakuda kudzinga amai vacho kwete dhimoni racho. Ishe mudzingei. Yekudzinga iri right. Vada kudzinga munhu asiriye. Vada kudzingwa mweya yetsvina kwete amai avo. Saka vakaramba varipo. Zvikanzi handingatori chingwa chovana ndichipa kumbwa ndokubva ati yes Lord. Hongu Ishe. Vakuru shoko rinonzi yes hongu. Ishoko rinenge ragamuchirwa nemunhu ari mature kana riri type yeshoko iri. Nekuti chingwa chovana ndipe imbwa. Wanzwa nenzeve dziri ordinary. Unototi saka Jesu wacho atori wesi. Ndaimbwa manje. Mwana oita dambudziko pamberi penyu Ishe ndatoimbwa futi. Aifanira kuti zena woenda. Bhaibheri rinoti akati yes Lord ndokubva atowira mutsoka akapfugama kwaari. Paari kupfugama is sign of worship, respect and honor. Kureva kuti pesa apa aitaura akamira. There are times yekuti chiri kushota patiri worship, respect and honor to the Lord. Takauya nema request hatina kuuya kuzomupa worship yaanodeserva. Powerful. Nokuti paakawira mutsoka nyaya yakashanduka. Tikanzi you are a great woman of faith. Worship inoita kuti upike the right answer. Mukadzi akabata hemu yegamenti yaJesu. Jesu akati nanzwa simba richibuda. Yet aibatwa nevanhu vazhinji. Sei agona kubata area inoita kuti zvake zviite. The hemu haigoni kubatwa nemunhu akamira. Inobatwa nemunhu apfugama kana kuti akotama. Which means by kneeling, by worshiping God, you attract the power and the solution of God. Powerful. I'll give you another dimension to understand the value of worship. Mukomana anonzi David wakaenda murwizi akatora matombo akatora akatema Goliath. Madonera aGoliath ane chirevo nekuda kwetype yemunhu amudonedza. Why? Bible rinoti Goliath paakatemwa musoro, he fell facing downwards.
which simply shows that when you worship and respect, you kneel, facing downwards. So Goliath barikudona achifesa pasi ari kungopa a picture yekuti only a worshipper kana kuti worship ndo yaileka kwamuri nekuda kwekuti David is a worshipper. David munhu unorumbidza Mwari. Zvona kuti David as a worshipper paatema Goliath akadona nefesi ari kungoti what was lacking in Israel in worship nekuda kwekuti kuti Goliath paaipopota 40 days akapa vanhu information akapa vanhu fear vanhu vakapedzisira vakutaura zvaGoliath vasingataure pamusoro paMwari. So chingwa chevana ndingape kumbwa ndobva mai vati ndawirira nazvo ishe ingawani mbwanana dzinodya dzinodonha pasi petafura. To me it shows kuti amai avaikumbira zvinhu zvisingakumbirwe zvinongowanikwa kana munhu waenda muright position. Kana imbwa dzichidya zvinodonha pasi petafura kurati imbwa haitsvage chingwa, imbwa haikumbire chingwa, inongoenda pasi petafura. Itsika yekuti kana chakuchedza chikadonha chinoenda pasi, which means ukaenda muright position you attract blessing and favor. Ndozvakapa Zakeyo kuti anzi naJesu ande kumba kwako. Inhau yekuti Zakeyo paakatatiswa kuona Jesu haana kuti kuna Jesu ndikushaya mukana ishe ndakumhanya pamberi tionane, haana kubhuka, haana kudii, akasuduruka akanokwira mumuti wemuonde. Jesu akusvika nepo ndopaakati Zakeyo buruka. Picture iri ordinary, Zakeyo aiva pamusoro. Picture iri spiritual, akazvideredza, because a rich man anokipa status yakanaka musociety haamboita zvinomakisa zvokunokwira mumuonde. Maonde anongotaridza kuti ifruit tree munhu ndewemari, mene ukaiona yamumutoo hazviite. So Zakeyo paakaenda mumuti ndopaakazvidzikisira kuti handina basa neumbinga nemari dzandinadzo, I'm desperate for you. So physically he was up there, spiritually he was down there. So kune zvinouya because of humility, not by prayer but by being humble. 2 Kings chapter 5. Naamani kupora kwake kwakawa nechekuita kuti pane musi waakasarudza kuti although I am an army commander who is used to give commands, today I will be commanded by a servant girl. Ndokubva ati kuna musikana kebasa taura wati kudii. Musi waakaudzwa zvekuita akaenda kuSamaria akanopora. Nature yake sakomanda kuudza vanhu zvekuita. Kurati healing yaNaamani yakauya through humility. Haana kunamatirwa, akava humble, akabata answer yake. Kingdom yaMwari ine makeys akawanda. Prayer is master key. Prayer is one of the keys. There are things you can get in the kingdom whether by prayer but by doing what you are supposed to do. Amen. Amen. Kuremekedzwa chaiko hakuti wari ndiremekedzei ukaita zvinoita kuti vanhu vakuremekedzei, it becomes automatic. I had friends dzandaidzoumwa nadzo dorokuwadzana tichiriko, ndikaenda kwavari havachandimhoresa mamhoresero ataita tichiri kumwa tese. Handina kuvati chinjai. Pandakashandurwa naKristu ndikatanga kuparidza, vega vakuona kuti yekuti mbambula ichaita vakuti makadiko munhu washe. Kureva kuti ndikachinja kunokuyi automatic. Hazviudzi vanhu kuti ndiremekedzei, ndinoita zvinodenda kuremekedzwa, automatically they follow suit. Chingwa chevana ndipe kumbwa zvikanzi yes, imbwa dzinodya zvinodonha pasi petafura. Chinhu chinodonha hauna nidhi yekuchikumbira, ilo yacho yekuti kana chiri pamusoro chinongodonha chichiuya pasi. The same na Elisha and Elijah. Munoziziva here kuti Elijah haana kupa double portion kuna Elisha, asi kuti Elisha akanhonga bhachi rakadonha kwete ravakapiwa. Chirungu chinoti and a mantle fell from Elijah chichienda kuna Elisha. Hachina kuti Elijah gave Elisha. 2 Kings chapter 2 verse 9 unoiverenga. Elijah haana kupa Elisha. Elisha akawana double portion nekuda kwekuti bhachi ranga rakapfekwa naElijah rakadonha. A mantle fell from Elijah. Ndokubva anhonga bhachi, ndokubva atotakura an anointing. Paaikumbira pese ainga asingapiwe. Why? Because pavainegotiata
Elijah as a major prophet akaona disaster iripo pane chiri kukumbirwa. Vana vadiki vanokumbira zvinhu zvinovakuvadza nokuti vana vadiki. And I'll show you the picture. Say Elijah anga asiri kupa Elisha. Hapo anointing ya Elijah agenda pana Elisha. Inouraya Elisha. Nokuti the last miracle ya Elisha inoitwa nemabhonzo aElisha muguva. Kuti miracle yekupedzisira inotanga yauraya iwewe kuti iite. All right. Saka Elijah airamba akati we have asked a hard thing. Sei muchichi chine hard munhu waMwari. Ndakaisa munyika yemweya ndikaona kuti imwe miracle yacho inotoda chitunha chako. Saka kuti utoita miracle iyo unotanga watofa. Saka uri kukumbira zvinouraya iwewe. Yeah. Saka sinabvira amupa. But chamupurisa musirimudza akaenda mudenga. A month of fail. Hazina kunzi he was given a month of fail. That he was a good father. Haadi kupa zvinokuwadza mwana. But mwana akaita nharo anongonhonga zvinomukuwadza. Sevabereki nerudo rwenyu tine zvatirambira vana vedu. But vakaita musikanzwa vazvitora nerwisei unozoona vakuchema vakuwadzwa nezvataimbovanyima. My brother, my young brother, akauya kwandiri. Saka mukomana ada kuroora ndingodzera ukambari kuchana ngati bamuni take your time. Usatedzera ukomeni takati manyiti kamai. Saka hayi uda usipakwa mega. Wasangana munhu asingazive kuti marriage chii. Anofunga kuti marriage isipaka. Ichokwadi inosipaka moto kwezverudo inosipaka. But then chisipaka chiri different. Why? Because ine responsibility kudarika joy. Aenda ukatsvaga mari yake tatsika anotsvaga ega anayo akugara nemunhu wake ndakaona auya futi. Saka mani nendowasiya. Uda kutiza munhu wakatizisa. Kagemu kekutizana chinopisa. Watizisa munhu wakutoronga futi kutizawo. Why? Because wanga usina original picture yekuti marriage chii. Waingoti joy. Saka urosana kuti plana saka namadhama kuti pinda toners. Unofunga kuti singa tega atina. Amai. Because when you don't know the outcome is you unochema sa Elisha. Elisha was a young prophet to Elijah. Saka paakakumbira ana kunzi akatsika kusvika mhepo ndeyato zvinonetsa bhachi haana kupiwa. Chirungu chinoti a month of fail he was not given. Why? Because mudharainzira mufana dzidzi mufana unofa neminanai. And this was the last miracle ya Elijah. 2 Kings chapter 13 verse 20. Zvanzi murume akakandwa muguva raElisha paakaguma mabhonzo akamuka. Uri kuonera kuti mbiri ndeye miracle but chaita miracle chafa. Imwe mbiri inouraya. Yeah. Ungodaitaura nezuro. Ani mari afa. Kune mapirisi. Zvauri kutsvaga ukazvitsvaga usina mumwe muono. So Elisha anobvira apa Elijah. Aitsika. Aimudzira kuti mufana unofa nazvezvi. Tine zvatinochemera zvinokuwadza. Wai nekuda kwokuti hatina muono semuono nevanhu vakuru. Amaya zvanchingwa chevana ndika naJesu chingwa chevana ndikapekumbwa zvanzi yes. Hatidi chekupiwa izvo. Chinodona pasi petafura. Sachada kuita ndakuenda pasi petafura. Chingwa chichangodona. So in life, kune zvinhu zviri meant to look for you. Matthew chapter 6 verse 33. But first seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added. All these things will follow you. You are designed to follow you. You are not designed to look for them. So tukazitsvaga uzviwane nokuti zviri designed kutsvaga iwewe. But zvinowana iwewe kana uri mu right position. Kune zvaunowana kana uri mu right position. Elijah ndarayira makungu okuti akupe zvekudya uri pabako. So makungu haana zita raElijah ane address yekefi. Elijah ukashayika kubako unofa nenzara. Chingwa chako chichienda chinoshaya munhu. Mawise men vanga vasina zita raJesu vanga vane magifts. Vaitera Esther nyeredzi. Kurati panomira nyeredzi ndo pavanosvika. Havasi kutsvaga zita vari kutsvaga aberekwa. Zvoreva kuti ukashayikwa mu right position you miss what is meant for you. And goridhe raJesu parakauya akaripiwa kudanga not in a better place. Kurati inonzi better place
place is the right place by revelation. Statement yekuti chero kwauri Mwari anokukomborera. It's true, but it's half truth. Azviti chero kwauri Mwari anokukomborera. Chero kwauri Mwari kwaanoda kuti uve anokukomborera. All right. Kwaakadai. Abraham panonzi enda kunzvimbo yeMoriya, Genesis 22. At one of the mountains in the land of Moriah, which means Moriah was a mountainous place. At one of the mountains, which means Bamakomo Eze, you need a revelation to know the right mountain. And Zagaita Yoreka Brahma Zive Gomorachi Panjumene Makomo. Not prophetically, naturally, Pagudi, Aga Vakumbaga Takura Uni, Saga Komorano, Narisina Uni Dino. Watayo unitsati ripo ngoni kwaenera kuonekwa pachikwenzi kwenzi nehuni zvakasiyana. Vanhu vanotsvaga huni mugomo, unoti gomo hausi huni, unozati mugomo iri hamuna huni imo mune miti. Yeah. So position yekuenda pasi petafura ndo guarantee yekuti chingwa chinokuwana ipapo. So being under is also a picture yesubmission, respect and honor. Being under. Kuwa pasi petafura, kuwa pasi pe system ye provision. Uzoona kuti Mwari akaisa zvinhu ma-systems ekublessa iwewe. Zvokuti ukashayikwa under system inonzi giving, you are not meant to receive. Kana ukanamata sei, kana ukachinja chechi, kana ukaita nharo, blessed is the hand that gives. Ukabuda patable yekupa, you don't ever receive anything. Mwari hachinje Bible. Tatsana vane nharo ingochinja izviite kwavari havadaro. Giving is a system, it's a table. Yekuti ukaenda pasi pairi ukaoperate as a giver, une guarantee to receive. Ipapa handisi kuti ipaini ndikupa principle yelife, unopa waunoda kwaunoda. Manje kana watara giving sauda kuti mumpe. Uda kuti uzopa. Kupa inini, i-choice. Kupa i-principle. Saka ukasapa ini nazvinota upe, unopa waunoda kwaunoda nguva yaunoda. Ukaramba kupa manje, waramba kuenda pasi pe principle yekureceiver. Handa kuti ukaramba kupa inini, inini itori option. You can choose to give anyone, anyway, anytime. Hazvina kunyorwa ukasapa kufundisiwa zvako hazviite, unogona kutosiya. But ukasiya kupa, I'm sorry. Kupa i-principle. Kupa inini i-choice. So you can choose not, but you're not supposed to choose not to give. I-table yekuti munhu agone kureceiver. Imbwa dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kuti there is a position yaunofanirwa kuva to receive zvakanzi naMwari uzviwane zviuye muupenyu hwako. Brother muchechi kwedu vakandifundisa ndinamatirei. Ndikati Mwari andipe musikana ari right. Ndikati hazvinamatirwe munhu. Iwewe iva right. Mwari hatori zvakaipa achiisa pakanaka. Mwari akatendeka. Unopiwa type yako, size yako. Ona mwana utaneta zvake nebauchi noyoya kuharara. Ndinotsvaga vasikana vekuchechi. Unosangana nemusikana wafuta abva kumarondera. Akava kuharara kuzororwa ari muchechi. Unozona mamumba kuti akuitisana. Akava kuzororana zvechiwa kuchechi. That's true. You don't fake it, God bless you. You don't fake it. You don't fake it. Unogona kunyepera vanhu kwete Mwari. Vanhu ndo vanovharwa kwete Mwari. Erenzwa. Kuva pasi petafura. Hakuti kuti upushe tafura ushedzere kuti ndiri pano. Automatically bread chingwa chinodona. Vakuru chinhu chinonzi chinodona hachikumbirwe. Isystem iripo. Tine zvatinofundira matrei ndibate musoro declare you are not under a table. Prayer haidisi under that table. To tell you the truth, hakuna prayer ye prosperity. Prosperity is principle. Yes, unofanirwa kuita. Atakana mati wala prophet watu bantu Maria kalikubatita. Aibatwa ne prayer. Prayer haisi pa equation yeku receiver. Equation yeku receiver ina giver at first. There is no who's under that table. I'm sorry. Walafu watu kuna mata imejika. Nikana prophet watu walimpawa sumu masaita.
Yesu akapiwa chingwa neo akanamata akatenda baba. Achina kuwanda ipapo paakanamata. Akapa vadzidzi kugoverai vanhu. Pavakatanga kupa. Nokuti dai chakawanda akabata neteka muthu chakatanga kugona chitizara maoko machideclare. Achina kuwanda neprayer. Chakawanda neprocess yekuti give to people who are sitting down. When I sit under the table in prayer, there are things you miss. When I sit under the table in fasting, there are things you won't get outside fasting. When I sit in fasting, you don't substitute fasting in prayer. My keys are in kingdom. Can I ignorance? You don't substitute ignorance in prayer. You know that Jesus akakunda Satan in prayer and fasting. Nikatoona Satan akatuuya Jesus apedza fasting. Fasting aitinge Satan. Anonzotsamira kuti unopedza nguwa iyi. Jesus achingotipedza Satan kwacho. Akakunda Satan nei knowledge. Zvakanyorwa zvichinzi. Zvakanyorwa zvichinzi. The power of knowledge. Ukashaiwa kuziva. Mwari anokuisa bracket revanhu vake. Kwete vanhu vaSatani. Vanoti vanhu vangu vaparara nekushaiwa kuziva. Unoiswa bracket revanhu vaMwari vanenge vachiparara. Irimo scripture yevanhu vake vanoparara. Vanoleka knowledge. Hazvifanzwi ichoice. Kutsvaka ruzivo ichoice. Unoona kuti handini zveknowledge. Unotoona munhu anenge ndamuyatsange kunamatirwa. Anoda kubatwa musoro. Haadi kubatwa mukati memusoro. Ukuru, secret omeka kuna matamwari, mukatu, nani panze. Jesu anotapoesa munhu oti kutenda kwako, kutenda kunouya nekudzwa, kudzwa ishoko raMwari. Noti kutenda faith ipackage irimo information. Without the right information, I will grow in faith. Chaunenge uinacho haisi faith chivindi, ndona makasana kuchichaita. So chivindi nefaith zvakasiyana. Kungoshinga so ndonamata zvinoita chete. Hazvazvo zvinoti ndamata Mwari mupenyu hazviite. Because without faith you can't please him. Faith is important knowledge because it comes by hearing and hearing by the word. Life is choice. Amache kwendu kwa wanda waroi. Waroi kana wako barika dimension ya faith very lesser. Nemishonga Yesu yaunonzwa nembiri yayo inodarikwa nemunhu ari muna Kristu. Why? Nokuti mukuvali masacrifice avanoita kwaJesu manje iye ndiye akatofa Mwari wacho. Zvira iwewe. Inabva wedzikora kwemazuva ano tingati Kristu chine munhu pasi. Chakafirwa, vanhu vakafirwa. Jesu zvariita kana vakaromba vakadii zvine lesser power nokuti kuno kune ropa rinotaura zviri nani kudarika remunhu. Kudarika remhuka kana rembudzi. Anoendesa mombe 50 adarike iwo wakaenderwa naJesu paKalvari. Saka Satani chaanoita haachinje zvakaitika pacross. Anokuchinja mindset kutenda kuti iwo haiwa hausina unobenefita umwe muchikwata chacho. Kune vakafirwa kwete iwewe. Mwari ndo wakati let the birds fly. Nanhasi ostrich haibhuruke. And the ostrich iri group rebirds. Ine manhenga inokandira mazai but haisimuke. And hakuna verse yakanzi let the birds fly koma ostrich are too heavy weight. Hakuna. And ukandudza pamusoro peweight uri kunyepa because ndege inogona kutakura maostrich 50 ikasimuka. Takada discover a challenge ombe paostrich musoro. Ukatarisa ostrich yakakura kweso chidiki pairi. Soro kadiki so. So knowledge ikangwa shoma usimuka. Automoda prayer, automoda mvura. Why? Nokuti mani waitakapiwa is success. Joshua says meditate upon the word day and night and you make your ways prosperous. Meditating upon the word makes your way prosperous. So attack your prayer that when Satan. Bible nacho hauna. Hauna. Enda unangana basa nazo. Unotoita mwezi ulipa WhatsApp Maria ema bundles inokwana kutenga Bible.
but mauri nzara nenyote kuti wene shoko ramwari azvimo. Iyo ndo guarantee yekuti hakuna kuri kwenda. Handikuti tenga bhaibheri rechechi kana rabhishop rako. Basa zvinhu zvinonzi zvako zvinokusimudzira kazhinji vanhu vanotoda kutomanikidzirwa futi. Ende zvaindinetsa kuti munhu anotosungwa kunzi haasi kubhadhara maintenance. Maintenance chii? Kuchengeta wako. Kusungirwa kuchengeta wako kwete wegovernment. Kwete watsana wako. Kutanga waiswa cheni kuti umuchengete. Anoona how dangerous a man is. Ashafana kusungisa munhu kuchengeta mwana wake. Ukatona munhu achienda kukoti nenyaya maintenance. Isaidi yekuti munhu haana kuchipa zvokudaro. Kune attack mlife yekuti wako mwana wako unotonzwa kuti ameno ikoko. Chikandasungwa. Chikawatiswa cheni unotonzwa kuti ndakumuchengeta manje. Wako kwete wegovernment. Zvashanga kuti paisi. But this is not kuti kune zvinorwa nesu. Chiri common, chiri obvious, achitike. Dai kusina NASA. Dai vabereki vakafa nenzara. Chiri kutora chengeta imari yekunasa. Vakabereka vana vasingazoti takaberekwa. Hurumende yakatogara pasi kuti batirai madhara mari anofa madhara. Dai muberekwa manje mutoriro haichengeti vabereki. Batirai vanhu ava mari. Enda mwari nenasa dembo rako akafa iyo. Wakapedzera unopinda kumusha kana kutoparidzirwa. Unotoda mufundisi atanga declare kuti kuendwe. Unotomirira Christmas. Atakwenda kumusha manje. Maura honzwe. I need to take care of my parents. Rekandi kuti office ya parents aisubstitute kune any church na any prophet. I will show you and help you. Office yembereki haikone kusubstitute kwa na anyone, no matter how anointed zvari. Why? Because the office yavakaiswa naMwari yavane grace nayo kudza baba namai vako mazuva ekurarama awedzerwe. Ukasava kudza ukanamata stereki unofira muprayer. Chikonzero watyora principle wabva pasi petafura inopa madays pakalenda. Ndosaka mai avati vanana dzinodya zvinodonha pasi petafura kureva kuti pane zvinhu zviri supposed kuuya kana uri under a system. Vakuru vazhinji vedu hatisi pasi petafura. We are busy crying but takamove away from the table. Kana tiri tafura tutaura under a system that brings favor to your life. Unodovana kuita choice yekuenda pasi petafura. I'll give an example. Kune mukomana kudomboshawo. Sabu varutonganya nhumba rutoganza zvake. Mukadzi handini but mutoni ndiri kumuda mutoni ndowangu but mata mandini. Sabu kakati mukuru yati ngotaura. Kana waida mwana usingade mukadzi, ko wadi ungoita mwana wako usina mukadzi. Kunyasora kuti uri serious. Haudi mukadzi unoda mwana. Saka tsika yake manje hazvigoneke kuti uve nemwana usina mukadzi. Kurati there are systems dzekuti nyange usingade kuenda pasi petafura pane kuda kwekuti ndo panonzi pane chingwa chinodonha ukachitsvaga uchiwane. Be under a system inoinvite a blessing nefavor. There are things zvandasangana nazvo muupenyu under this table yeministering. Kumira pano ndichiparidza hama under a table yecalling. Ndaigona kuita choice yekuti vaparidza vomabisa paroti pane basare ndotanga kuita chiboys changu kunzo. But I assure you, hakuna chiboys zvachaindibenefita than what the Lord has done when I'm under this table. I want to testify to people. Tonight when I'm under this table, zvinotyisa. Singawanikwe kuboys. Akondiri boys ndaiwanotono ziyawo zuva naumwe vazimetsi ndotofuma ndavabosi. Akanota bosi akunetse. Watandarawo nevamwe. But under the table, you're calling. I think you are running away from calling. You are trying many things. I want to tell you this. There is a table designed for you to eat your bread. Chingwa chako hachiwanikwe anyway. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kana uri mbwanana imbomira kuvhima. Be under the table and receive the bread of the Lord. Mwari anokomborera darika madhiri. Mwari anokomborera darika chitsotsi. Yeah. I stand here to witness and testify.
The Lord has blessed me kudarika dainda Israel kuita zvungaitwe neboys. Andaishika iko kwa zvaita. Umwe ndakakudza pana ndiri kuIsrael. The one who paid me to go to Israel. Ndakatotanga kumuonawo iko. Ndakafonera ndikampa phone number akatenga matickets akabhadhara maflights nemahotels. Akati let's meet in Israel. Ndakatoonana ku Tel Aviv for the first time. Chaita kuti handishake. I'm under this table of winning souls. Church. Achichi boys ndakaronga ndikatsvaka munhu. Kundana boys vazhinji vanoda kuendako. Akuendeke nechiboys. Odhura 2.6. Zimbabwe unodira program hombe 2.6. Kungoisa mudegedede hayi watidaro. Unongosimuka. But kuna Mwari zvidiki vanozviita. Saka shoko richiti the end of the Lord is not short. But when you are off the table, kunzoku kunorwadza. Ukabva musystem yezvinhu zvaMwari, kunzoku kunorwadza. Be under a table. It is designed for you to receive the bread. Yeah. Someone but yachingwa mutara perspective apa pacho panomakisa paite. Goridhe rakapiwa Jesu akaripiwa mudanga. A manger. Nzvimbo inomakisa kuti munhu aberekerwe. The worst place yekuita give birth. But in the worst place, ndomaka the best gift. Wakuru as long Mwari atiita chinichi. Usamirira kuti vanhu vanozoti kuti I remember when I started ministering kuwadzana ndiri parenzo 2007. Koma ndakanena kuti kora akauya zanzipo zvotanga sei that I just had a dream just rota ndomatangura ngana mupenga va unoti makisa dai waita zvechechi zvipropa kwete zvemuroti. But I stand here to testify the goodness of the Lord. Mwari womuroti mahwani anokukomborera. Sati zvapinda mupfungwa kana kuzvigaya wega so anoita. Ane blessing yekuti unoudza kuti ndini here. Kana waenda under a table it designed for you to eat bread. One day somebody called me akati nogara kumudandogara kwakati I need to find a place for you. Ndikapoza pamwana utsvaga iko vakazara vanhu ndanda tuende kuna vanhu vashoma. Pro you borrowed instead of atoita malawyers vaenda mapapers ese still done. Street preacher ane makro you pabrodera. Yasina kubhadhara. Yakadzwa Mwari wake joina vamwe ugare kune vamwe. Tafura yoyi baba ine dzimba ufunge. Unofona. Sashe zvichifamba sei? Ndinandokuziva Mwari wacho anotishandisawo. Munhu akaita izvozvo munhu mukuru wokuti haasi taike kuti akasara achitaura nei. Unomombe. Haasi wapfana, haasi wakomana. Munhu anotinda muborobhero. Amuombe. But iye akandudza kuti pane zvandoona uchiita so saka Mwari ati kukomborera. Zvipi izvo zvepasi petafura. Makuru pasi petafura umire panokuninipisa unenge wakakotama uripo. This place is a humbling place. Imagine atezera wangu atikura apa tikirowa murodi. Ndozoona kuti kukwashauri wedu. Kana wegwanza pakaipa. Mapepa achidarika uri boys uchiparidza murodi. Muchipa. But kudenga kuna Mwari. Anoti kana ataura shoko ukaenda under a system. Chingwa uchishaika. Chingwa pasi petafura hachishaike. Dambudziko redu hatidi kuenda pasi petafura. Tida kuedza kumhanya kutsvaga kuvhima nekuti pasi petafura being under the word of God, doing what God says. Kune table inonzi prayer, enda prayer. Kune table inonzi giving, be a giver. Kune table inonzi fasting, fast and seek the face of the Lord. Kune table inonzi knowledge, seek the knowledge of the word. I'm sure my time is done now. I want to encourage you. Kuti pama principles ese akushoko raMwari. Usanzvenge hako principle imwe neimwe. Irarame. Mwari uyu akatendeka. Mwari wedu havhunduke economy. Tama nyika yacho uri deda kukomborera but zvasati zvasetla. Akanaka nguva dzose ndi Mwari wamasimba ose. Anoita zvinoshamisa even in hard times. Mbiri yaMwari ndeyekupa vanhu chingwa mugwenga for 40 years. Vanhu vasingaende kushopping.
nyama ichiuya Moses basa rake rarengotora maiki kuma 10% oshedzera kuti kunyama olobuda mutende unotora zviuta zvawo. Mbiri yaMwari ndeye provision even in hard times. Mbiri yake ndeye kukomborera vana vake even matimes anonzi aite. Mwari akatambira kuti zvitange zvanaka asi Mwari atomunhu. So ndiri kuchallenge kuti in these hard times seek God and you will see the goodness of the Lord. Yes. Ini ndamuona especially mu COVID. Mwari wakaita zvinhu zvokuti unoti naita ichidzwa muBhayibheri. Ani Bhayibheri munonyanya kuti makungu aenesa chekudya kumbako kuna Elijah kubako. The same happened to me mu COVID. Magrocery aiuya pagate homonzwa bhero so sai naye apa baba panatenga grocery ari ku UK panatenga grocery ari ku Canada. Kutsvagwa nechikafu COVID. Asi zveBhayibheri baba zvaIlijah zvemakunguwo. It's new. Why? Because he is the same. Amen. Yesterday, today, and forever. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Urati amai musatsvage zvinhu tsvagai tafura. Patafura pane zvinhu zvinouya kana under a table. Being under kuva munhu ari kusubmita, kuva munhu ari kuita nekuteerera zvinotaura Mwari. Already Mwari vakaronga zvinhu in place. Vanhu pavakasvika pamara pane mvura inovava, Mwari haana kuti aiva pamara sikaroti. Why? Bondi yaiva tungamirira. Vasvika pane mvura inovava, haana kunaisa mvura iri fresh. Haana kuti there is a better river to the east. Bible noti vakati kuna Moses, tora bazi remutafu, a piece of stick, akakanda mvura ikatapira. Which means, pese panovava, you need spiritual eyes. Pane solution iri close to the problem. Nemaombera zvakaita waya kuna umwe ari kuitirwa mushi. Vasingatomboda kuti zvinake nokuti vari kunakirwa. Life ndo stubborn zvairi manje. Life ndo stubborn wairi. Hakuna inonzi bad time. Kune vanhu vanoitirwa zvakaoma munguva dzekuti vamwe vari kuitirwa zvakanaka. Vamwe vanopupura kunaka kwaMwari kwavakaona 2008. Mari isingatenge ndo pavakadzimba vakachata. Iwe ukafunga 2008 unongoti ndandafa. Ndozvaunongoziva kuti hadandaenda. Ati mugore iro hakuna here michato yawakawitness, hakuna here progress yakaitwa nevamwe. Variko. Time, maseasons, haareve chinhu. Faith yako museason inoreva chinhu. Ndo zvakapa Jesu kuda maonde isiri nguva yemaonde. That's a challenging scripture. Anodirei maonde isiri nguva yemaonde. Ari kuti my presence iri greater than a season. Nokuti tsvimbo yaAroni paakaiswa mutent of meeting, mangwana kuseni yakaonekwa ine michero yakaibva. Tsvimbo isina miti. Miti zvinoreva maconnections. Tsvimbo isina miti yakava nemichero yakaibva. Ko muti une miti utone mashizha. Unoshayire michero Jesu auya. So kuenda kwaJesu pamuonde isiri nguva yemaonde ari kukupa a picture yekuti my presence in your life can create a season. Season iri kunzi haina basa. Exodus 12 verse 2. Mwari anoti kuna Moses naAroni, this is the first month of your year, not of the year. Ati nikupa mundokana ndipewa Bible. Maybe nikavereka zititire mushi. Ani unoti watu kuna inonzi Jewish calendar. Inenge yakasiyana nevamwe. Iri pana Genesis 12 verse 2. I'll read. Papa ndopada. Mwari vatitire nyasha. It's a challenging statement yekuti ukainzwa ukaiziva. Right. Genesis 12 from verse 1 I'll read. Now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, verse 2, this month shall be the beginning of the month. It shall be the first month of your year, not of the year. Zvanzi mwedzi uno ndo mwedzi wenyu wekutanga mugore renyu kwete mugore. Which means ukafamba naMwari hausi kufamba kukalenda iri munatural. Wane a spiritual calendar. Wane gore rako nemwedzi wako. Hauchamirira bonus December. Mwari anokukomborera January.
Mwari anokukomborera February ataimire calendar. Zvanzi naMwari kuna Moses naAaron, this is the first month. This shall be the beginning of the month. Ndoba chatangira mwedzi. Chingobuda muIjipti. Yatanga mwedzi. Mwedzi upi? The first month. It shall be the first month of the year to you. Not to everybody. To you, the people of Israel. Ndo mwedzi wekutanga mugore renyu rekutanga. Saka nauri mwana wa Mwari wakasiyana nevanhu vese. Vanhu vane madays nemaseasons avanotaimira. You are timing a day or season. Your God can create a season. Mumwaka una wokuoma kwezvinhu. Kuna Mwari anokuudza kuti ndaakutanga newe kuita zvinoshamisa. Vakuru chinonzi faith chiri above dimension yezvinhu zviri carnal and ordinary. We are living in hard and dangerous times, but I've seen the hand of God in my life. Mwari pane paakatanga chinhu neni. Mumwaka wokuti ndakashama kuti Mwari zvazvatanga sei mukuoma kwazvakaita kudai. Ndaonetsana uyai panogara yapo. ATM card from this month maakuwana salary. Not as a worker, but as a preacher on the street. I'm here to testify that. And what opera went for? What can be wrong? Salary. Maybe it can encourage somebody. One end of Basa is to Tambira Panama. What about Basa is? Kuna Kator, whatever Marutana, a pay ATM card to export your payroll, what can be the matter? Yekuparidza Mwari. Azvichutwe munhu, azvicheterwe munhu, azviprofitwe munhu. Mwari wacho ndiye akaudza Muritsano ngavatambire mari. Zoti mari painonzi yashoma yawedzerwa, totowedzerwa tiri kuno. Pane muchistrike pane nchitofara zvada kuti yangu ipire. Mwari vakatendeka to that level. And we are living in hard and dangerous times. Mazoti mwana mahaita akaoma. But mukuoma kwazvo, zvanzi ndo mwedzi wenyu wokutanga mugore renyu. Kuti Mwari anogona kutanga zvinhu newe. Sati zvaitika kumusha kwenyu, Mwari anocreate season nekalenda iri different. Udandinamata madzangu, you can just either you close your eyes, raise your hands, whatever. I want to pray. Father, we thank you for your grace. We thank you for your favor, your touch and your blessing. Nataura kuvana venyu, ndavaudza nyange nezvamuri kuita muupenyu hwangu. Nokuti Mwari zvamunoita mandiri mavari munogona kuchiita. I've testified to them your goodness, for you are a good God. Anotenda kwamuri Mwari, ngawe mwedzi wekutanga mugore rake rekutanga, rekuona kushamisa nekugona kwenyu. Kwaanoshanda, kwaanobva, kwaanogara haisi nyaya. Akugara mamuri munyasha dzenyu. Ndataura blessing, ndataura favor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen.